Client, inyaya yekuti ndiri kuona zvinhu zviri kuitika. Vanhu vari kutaura. But chinhu chandoda kuti nditaure kuitira kuti vanhu vanyatsoziva kuti zvinhu zvakamira sei. Isusu vana veZimbabwe takabva kuMDC, takabva kuCCC, takabva kuZANU-PF kuti tifome chinhu chinonzi revolution. Kuti izonzi Geza revolution inyaya yekuti maWar veterans paakataura paya kustudio naDara B, vaGeza vachitaura zvichemo zviri kutaurwa nevana veZimbabwe. Yakanga iri nyaya yekuti maWar veteran akanga achinzwa noise, chaos iri kuitika muZimbabwe, vakaigarira pasi kuti vana vari kuchema. Handiti uri kuzvinzwa zvako Client. Ndanzwa muchitaura naDJ Holly. Ndazvinzwa zvangu. Chaos nema echoes ekuchema kwevana veZimbabwe akasvika munzeve dzemaWar veteran, wakaona kuti ichokwadi vana vari kutambudzika. Ndo zvakazoita kuti vaende kunoita press yavo yaya. Vachienda kunoita press yavo naDara B, zvikazosungisa Dara B. Antu wazvinzwa. But hazvireve kuti vaimirira vana veZANU-PF. Hazvireve kuti vaimirira vana veCCC kana kuti veMDC. Vakanga vachimirira vanhu. Nekuti izvozvi munyika dzakasiyana siyana mune vana vakatiza nzara vari mayuthi eZANU-PF, mayuthi eMDC neECCC. Munhu wese ari kutiza nzara. Nzara haina basa nazvo kuti unobva kumba kwani. Nzara haina basa nazvo kuti unopinda musangano upi. Handiti muri kupaona. Saka isusu nekuchema kwatakaita isusu, maWar veteran achizvinzwa, ndo pavakazosvika pakutaura nesimba vachitaurira vari kumberi kuti aiwa muparliament umo kana muchigara imimi muri kuonesana zvipi nekuplana zvipi, nekuti vana vari kuchema munyika hapana zvamuri kuita. Tinokumbira kuti mutibvisirewo Emerson Mnangagwa. Ndo zvinhu zvakangotaurwa naComrade Bombshell Geza. Vakatadzirani? Mudhara vakatadzirana. Asi vachitaura izvi vaitaura manjeka. Zvinhu zvavakanga vachitaura vachiudzwa nevamwe vavo vanga vakavatsigirana. Mudhara Knox venga varipo nemamwe maWar veterans. Riya igroup chete revanhu vakaenda kunoita presa iya, but zvinhu zvavakatanga vagarira pasi vachionesana semaWar veterans muZimbabwe. Anti mazvinzwa. Vakati vana vachema ngatichibatsirei vana. Anti muri kupanzwa. Vachipedza kuita zvinhu zvezvo vaGeza vakadzoka Client vakataura vakati vana veZimbabwe batanai nekuti tine madirections atoda kuti tizokupai. Imimi munenge muchingo acta isisi tichikudzai kuti pindai muchifamba so. Handitika. Asi nekuda kwokuti isusu vana veZimbabwe tiri damaged. Tine fear. Plus takaluza hope, we lost our hope. Handiti muri kupaona. Takatanga kutya. Asi tichida. Handiti runyatsopanzwisisa Client. Takatanga kutya asi tichida. Kusunungura Zimbabwe tinoda, asi kutya kuripo. Nenyaya yekuti vanhu vakaurayiwa zvatinoziva, especially vanhu vegeneration yedu iyi. Tine vanhu vakaurayiwa zvatinoziva tichikura kusvikira takura. Handiti nezvinhu zvakasiyana siyana zvakaitika zvekuabhuswa kwevanhu munyika yeZimbabwe. Handitika. Saka zvinhu izvozvo zvakaita kuti even musi wa31 March tichipiwa signal yekutanga yeaction. Takasvika vanhu, yakasvika date iro rakasvika vanhu vasina kugadzirira, nekuti vanhu vanga vasina kubatana, nekuti vaGeza pavakadaidzira vachitaura, nyoka yemabhunu ndiye akatanga kutaura. Vanhu vakatumwa nezvigananda vakati muri kunyeberwa, vamwe vakauya vakaita sei. Vanhu vakatanga kutya, vamwe vakadzokera kumashure.
handiti uri kupanzwa client. Izvozvo ndo zvakazoita kuti mawo veterans azvione kuti okay, vana vedu isusu havasati varedi, havasati vabatana, saka kuti tirambe tichiwapusha kuti pindai muaction. Okay, protest 31st yaramba, regedzai tikupei futi imwe directive yekuti muite futi action. Havasati vabatana vanava zvekuti vanogona kubatsirana kuprotectana nekuita chichi. Handi muri kupanzwa? Ndizvo zvakazoita kuti mawo veterans aya amuri kutaura nezvavo iwewe client naDJ Holly vamire kutiudza zvekuita. Ndokubva vataura vakati imimi zvamane revolution yenyu yamuri kutumidza zita rekuti Geza revolution, kwagara kune inotonzi Zimbabwe revolution. Uri kupanzwa? Saka Geza revolution zvinoreva Zimbabwe revolution. Handiti uri kupanzwa? Nekuti inhau yevana veZimbabwe. Handiti? Saka you can call it Geza revolution, you can call it Zimbabwe revolution. As long as it is revolution yevana veZimbabwe, it's not a problem, it's okay. Handiti ka? Vakati chatiri kuda isusu semawo veterans ndechekuti vana batanai. Endai munomobilizana, muchimobilizana, muchiungana, muchionesana, nekuti vana vembwa vashinurirane zuva rimwe chete. Ndo zvakataurwa nemawo veterans ati dzoka kurevolution. Vakati udzanai mameseji ngaafambe erevolution. Udzanai mazwi erevolution muchisimbisana. Vanhu vawande nekuti this is a game of numbers. Tarisai zvinhu zvakaitika musi wa31st. We were not expect that to happen. Saka tiri kukumbirawo kuti mutange masimba. Nguva yese yataita zvinhu zvese tikasungirwa comrade wedu nyoka yemabhunu, suddenly Saru akabva aita take over, achibva auya bva asimudza mureza werevolution. Handiti uri kupanzwa client? Ndiri kupindura iwe naDJ Holly. Mozodzoka yenyu muchindibvunza futi. Zvimwe zvacho zvinongoda ngoti tionesane tichingotaurirana. Handiti muri kupanzwa? Saru akachiuya, ana mudzingo vanga vatoripo kudhara vachisedzera chingungundengu, moto weNineveh. Handiti ka? Vese vakauya vari kutaura vese. Taivanzwa ana Traore vese vari kutaura nenzira dzavo dzavari kutaura idzodzo. Hazvina kuipa, it's fine. Vese ana Traore vari kutaura. Makomrades ese akauya. Handisingagoni kutaura nemazita panapa. Handiti muri kupanzwa? Vanhu vakatanga kuonesana kuti no, nyaya iri kuitika inyaya yekuti kubatana ndo kwatisataita. Vanhu havasati wapinda murevolution. Saka ngatimbotanga taita build up chinhu chedu. Chinoda manumbers. Saka nguva yese iyi takanga tiri pakati pekusenza, tichiedza kuti tigone kuita manumbers ari kudiwa, vanhu vapinde murevolution, vanhu vabve fear, vanhu vave nehope yekuti nyika inogona kudzorerwa muvanhu, inogona kudzorerwa kwavari ivo vanhu vozvitongera nyika yavo pachavo, vasatongerwe nyika nemunhu wani. Handiti muri kupanzwa? Ndo nyaya iripo yatakanga tichisenza nguva yese. Paiuya vanhu vakasiyana siyana vachituka mudhara, inini ndichizonetsana nevanhu, vamwe vachizoti takavaendera kuma inbox tichivapfimba, tichitaurirana tichiita sei, vachitaura zvavaitaura vachida kusvibisa mazita emakomrades. Yakanga iri nhau yekuti vairwisa nyaya yakanga iripo, nekuti vaizviziva kuti tiri kufambisa nyaya yerevolution kuti vanhu vanyatsonzwisisa kuti revolution yakamira sei, kuitira kuti vanhu vave nevision. Handiti uri kupaona?
Saka tiri kufara nekuti izvozvizvi vanhu vamurevolution takapwanya chizita chinonzi ZANU-PF. Izita kariyeri yako rinoshamisireko. Ini ndinotaura sakomrade shamwari, inini handina chinhu chandinoti chinozezesa kutaura. Takachipwanya chizita chinonzi ZANU-PF tikachikanda murevolution, tikapwanya chizita chinonzi CCC yakabiwa naShavangu tikachikanda murevolution, tikapwanya chizita chinonzi MDC tikachikanda murevolution, tikavakana sevana veZimbabwe. Saka sofa kana makuya panapa vanhu muchitaura muchiti uyu muZANU-PF uyu chichiwa, izvozvo manje zvinenge zvichireva kuti nyaya yakataurwa naMudhara yekunzi vana vembwa havasvinurirane zuva rimwe chete ichiri muvanhu, handiti mazviona. Nyaya yamaitaura iya muchiti imimi, ndoda kupindura imimi pamwe chete nevamwe venyu vachiri mumaonero amuri kuita imimi kuti tinzwisisana. Nyaya muri kutaura iyi yekuti taitarisira komanda kuti auye achisikotipa komandi, handitika zvinobva mumareports ekubatana kwevanhu avanenge vapiwa ivo ana comrade Bombshell Geza nemaveterans kuti vana venyu varedi zvakadii, nekuti iwewe Kuliend naDJ Holly makagara muri redi kudhara. Hamuna kufanana nesu because isusu pamwe tichiri nefiye zvekuti tikanzi muri kunyederwa tinotanga kutodzokera kumashure, tokusiya iwewe naDJ Holly makamira makushaya kuti ko vamwe watanga tiinavo vaenda kupi, nekuti tiri damaged. Handiti wazvinzwa Kuliend? Handiti wazvinzwa ri Kuliend? Iwewe naDJ Holly muri tu. Basa ramuri kuita harina kutomboipa. Inini handiuye ndichitaura semaonero evamwe, ndinotaura semaonero angu. Zvamuri kutaura, zvamuri kuita izvi kumastudios kwenyu hazvina kuipa, handitika? Muri kubuditsa pachena kuti vanhu vari palevel iyi. Saka izvozvo zvinosimbisa revolution kuti tinyatsoziva kuti aiwa hatisati tataura, hatisati tapedza kumobiliza vanhu. Handiti wandinzwa paya ndichitaura ndichiti aiwa vanhu batanai makomrades, chibatanai chisunganidzai vanhu vese vari kumakona ese vaende panzvimbo vane vave ne1 vision, nekuti taakuda kuti tizopiwa command Kuliend yekuti kana tinge tapinda muaction hazvizoitike kana kudzokorodzeka zvinhu zvakaitika musi wa31 March. Handiti wazvinzwa Kuliend? Nekuti kune nyaya yatakaisa kumawo veterans. I think kana comrade Saru vakatozvitaura, makavanzwa vachitotaura kuti mawo veterans isusu takuona kuti izvozvizvi taapa level rekuti kana mukatipa mukana wekuti tiite zvatinoita we are ready. Asi chatiri kuda ndechekuti imimi mutibudire pachena kuti tichiri pamwe chete here imimi mawo veterans, nekuti ndo message yakasvika kumawo veterans nemasoja. Takavaudza kuti mwedzi uno uyu onai zvekuita nevanhu venyu vamakatiisira. Masoja makabata pfuti mukamhanyisa mota dzehurumende muchishandisa petrol yedu yenyika imi, muchiti muri kutibvisira Mugabe, mukabatana nemawo veterans mukatiisira Mamunangago. Izvozvi imi muri kuchema, mawo veterans nimi wacho muri kuchema. Kana muri kutadza kuzvibvisira mega vanhu venyu, taurai, nekuti isusu werevolution vana veZimbabwe tese as a whole tabatana. Imimi kana muchigona kugara kumateresi mozogara kumateresi mozotiona tichiita zvatinoita isusu serevolution, nekuti hakuchisina maparties kwane revolution. Vanhu vabatana, we are now united. Ndo patari. Handiti mazvinzwa? Ndo patari. But still hatisati tamira. We want to do more if possible. Tida kunyatso kusimbisa revolution yedu
kuti isatombopindirwe. Nyange chero munhu akati muri kunyeberwa, vanhu vanoramba vaine focus yavo, nekuti vanhu problem yavanga vainayo munguva yese ndeyekungoti they were simply become defocused nemumwe munhu anongo one individual aingouya nekungodefocusa vanhu kungoti muri kunyeberwa, jeza ndinomuziva akazoda vanhu vakutotanga kutoteerera izvo, muri kunyeberwa, nyoka yemabhunu so handiti muri kupona. But izvozvi ndiri kuona kuti vanhu manje vanhu vazara chikomrade mumusoro mavo, vakunyatsonzwisisa revolution yabata muvana vezimbabwe, mupfungwa dzevana vezimbabwe. Saka zvakureva kuti isusu ready to act. Handiti kana vakatipa command tinoacta, handiti ndo zvatakadzorera isusu tichiti aiwa isusu tabatana, ready. Saka inini ndiri kuti macomrades get ready for the action. Kana comrade Sarwaka vakazvitaura, tinongopinda muaction. Takavapa tikati tinokumbira kuti mutiburitsire comrade nyoka yemabhunu vedu, zvakataurwa. Kana comrade Sarwaka vaizvitaura, comrade Sarwaka vakauya vakaadresa, tiri kukumbira kuti mutiburitsire comrade nyoka yemabhunu. We don't mind how. Tinoda kuti muburitse munhu iyeye, tiburitsirei vanhu vamakasunga musi wa31 March vese. Hatisi kuda kuti tinzwe kuti nekuda kwei kana kuti chichibuditsai vanhu ivavo. Tiri kudhimanda nekuti izvozvi revolution, taakudhimanda. Handiti muri kupanzwa? Izvozvi zvataakutaura taakudhimanda. Saka tikaramba takasimba tichava power of demand. Handiti muri kupanzwa? Kana vakatadza, power iroro ndo richaita kuti kana neaction yatinoita isusu is unstoppable. Handiti mapaona? Saka tikaramba takabatana, hapana chinhu chinombonetsa. Hapana chinhu chinombonetsa. Inyaya yekubatana chete, nekubva fiye, kutya. Ngati ignore vanhu vari kutaura zvinhu zvakasiyana siyana izvo, nekuti vari kutaura nekutengwa. Handiti muri kupanzwa? Zvekuti munhu one anongouya panapo bva taura kuti muri kunyeberwa, kana kuti kagurupu kevanhu kanongouya kubva kataura kuti inini Geza ndinomuziva. Vanhu vakauya vangani apo vachitaura anorwara, akazodai. Geza wamakaona anorwara, makaona vachikakama kutaura, makaona vaGeza vakaonda zvekuti munhu airwara zvaitaurwa zviya kunzi easy seriously ill. Handiti muri kuzviona? Saka musanyeberwa vanhu veZimbabwe, batanai. Musanyeberwe, batanai, nekuti nguva yakwana manje. Toda kuti tipushe war veterans nemasoja vakatotaurirwa kunzi vana veZimbabwe ready kutora nyika yavo. Saka imimi tiri kupai nguva diki yemwedzi unoyu chete yekuti bvisira nonsense dziri muparliament idzo, nekuti imimi ndimi makadziisa. Saka vari kuzviziva, or otherwise revolution is going to take over everything. Nekuti vana veZimbabwe they are now ready. Handiti muri kupaona? Zvasiyana nepaya patainzi ndeve zvakati, ava ndeve zvakati. Hakuna zvinonzi MDC kana kuti chichi. Maleaders edu atakavhotera tinoaziva isi. Saka hatidi kuti tiwe tizotaurwa, musai kuzotitaura nekuti isusu tisu vanhu vacho vakavhota. Hatidi vanhu vanouya kutitaura muchida kunyeba panapa. Tisu vanhu vakavhota isusu. Tisu tinoziva vanhu vakasarudzwa. Tisu tinoziva vanhu vari kudiwa nevanhu kuti vatungamirire nyika. Handiti? Saka nyaya yanga iripo chete ndeye kubatana kwevana veZimbabwe. Saka kubatana tabatana semaonero atiri kuita, ndosaka takazotaura message yedu ichisvika kwavari kuti tibvisire vanhu venyu, or otherwise we are going to take over on our own.
Tisisade kana need yemasoja kana kuti yechi, nekuti isusu sevaridzi venyika tinogona kuzviita sevanhu vemuZimbabwe, semaZimbabweans. Nyika ise yemasoja kai, nyika ise yemaveterans, nekuti masoja nemaveterans vese they are included sevana veZimbabwe. Saka nyika inonzi inyika yemaZimbabweans. Saka imomo mumasoja imomo, mumapurisa imomo nemumaveterans ndimo mune vanhu vari murevolution futi as well. You need to understand this. Saka hazvisi kureva kuti tine zvatichazoita isusu pasina backup. Hatisi wiki, hatisi tombori wiki kana takatosimba takatokwana. Handiti mazvinzwa. Saka mukandinzwa ndichitaura ndichiti aiwa isusu takati isusu kana matadza isusu vana veZimbabwe tichazviita. Handisi kureva kuti masoja anenge asipo, mapurisa anenge asipo, maveterans anenge asipo. Variko vanhu vari murevolution, nekuti maZimbabweans vanhu vese vavo vanenge varipo, asi revolution ndo inenge yakutungamirira vana veZimbabwe macitizens. Handiti mapaona. Saka there's no other way that we can't get a backup from army, mapurisa kana maveterans. Hai, backup iripo, musambofa makanyeberwa. Revolution iyi ine vanhu vese, ine vanhu vese. Revolution iyi zvimwe zvinhu zvatinenge tichitaura but ine vanhu vese. Handiti mazvinzwa. Ine masoja, ine mapurisa. Revolution iyoyi ine maveterans, ine mayouth evana veZimbabwe, kwete vemapati, nekuti mapati takabvisa, taamayouth. Taakuda kuti nyika idzokere matiri, tichidya zvemunyika medu isusu, kwete kuti tiperere mumasango munyika dzakasiyana siyana. Ndo nyaya iripo chete, hapana zvakawanda.